Mashoko edu matsvene tichiwana mubhuku yaGenesis chapter 32. Right. Musoro weshoko uripo. Ona ipapo. Jakobo anogadzirira kundosangana naIsau. Right. 9 verse. Ipapo Jakobo akanyengetera akati, Amen, amen. Jakobo akutarisana kunosangana nemurume anonzi Isau wanga atorera abira maropafadzo ake, uyo anga akabira kuti amubaye, akagadzira hondo ine varume 400 vakatrainwa kurwa, vanga vakamirira kuparadza Jakobo nepfuma yake nevana vake nevaranda vake nezvake zvese. Saka akuenda kunosangana naye, ambotuma nhume kuti endai mundinzwirewo kuti haana rugare neni here. Isau akati ndakamumirira, ndakanzwa kuti akuuya, saka ndiri kusikosangana naye ndomuita kanyama kanyama. Ndo pari kunzi anzwa hondo iyi Jakobo. Ameni. Kune hondo, mwana wamai vake ari kutarisira, ndoda kuti ndikuparadze. Nanhasi hondo dzemudzinza dzirimo, hondo dzevaunoshanda navo dzirimo, hondo dzevaunodya navo dzirimo. Amen, amen. Uyu mwana wamai ake vanga akatarisana naye anga achiti ndikuda kuti ndikuparadze iwe nei nevana vako. Nanhasi amai, kune hondo yakatomirira kuti imi nevana venyu ndakamirira kuti ndikuparadzei. Haleluya, haleluya. Iriko hondo iri kutaurika paupenyu hwenyu yamuri kunzwa apa. Jehovha vari kuti famba uchidii, uchienda, nekuti Jehovha vatichisimuka uchienda kuhama dzako, asi wawaberekwa pamwe chete naye ndiye abata munondo, akatsvaga vamwe varume 400 kuti akubaye iwewe, kwete iwe bedzi asi nevana vako, kwete nevana vako chete asi navaranda vako, kureva kuti nepfuma yako, hanzi nepfuma nezvese. Hapana project yauri kuzoita inobudirira, ndonhau iripo. Hapana project yako ichabudirira, hapana mwana wako ari kuzobudirira, hapana kana waunotsvaga kuti auye aite mari chomumunda mako anokubira, kunoti wakuparadzwa nevese vanotsvaga kuti vakubetsere, kunoti chako chaita hapasisiri, hapasisiri. Asi shoko raJehovha rataura zvakanaka, riri kuti naizvozvo chiverenga manje munhu achinzwa. 9 verse. Asangana nezvizvi, 9 verse yakuti chii? Ndobata kuti 10 9 verse. Ipapo Jakobo akanyengetera akati, Haana kudzokera uku kana kutiza kana kutsvaga zvimwe zvinhu, asi Jakobho anopfugama onyengetera. Saka mukana wenyu baba, mukana wenyu amai panguva ino kuti mupfugame munyengetere pamusoro peupenyu hwenyu, pamusoro pevana venyu, pamusoro pepfuma yenyu, pamusoro pemaprojects enyu, pamusoro pemabasa emaoko enyu. Ameni. Napamusoro peramangwana, nekuti Jakobho ari kurwira kuyambuka, kuti ayambuke aende. Even upenyu hwekunge tazobva paino nyika huri kukutsvagai kumunyengetera saJakobho. Ameni. Saka pakudiwa varume vokunyengetera, pakudiwa vanamai vokunyengetera, pakudiwa vanasikana vanonyengetera. Saka kuti akunde hondo akatanga anyengetera. Amen, amen. Akarwira. Nanhasi madambudziko ari kumba kwenyu, ukanyengetera pano unofanira unokunda kutsimbirirwa naSatani kuri kumba kwenyu. Kuri kutsvaga munamato wako iwe mwanasikana, kuri kutsvaga munamato wako madekwane ano iwe mwanakomana. Zvakabata baba kuti vakufa vasina chinhu, zvakabata baba kuti vakupome, zviri kuda iwe izvozvi panguva iyo kuti unyengetere. Anonzi akanyengetera murume uyu, kureva kuti kana watarisana nedambudziko, ibvi ndo rinonyengetera. Kupfugama ndiko kunopedza nyaya. Amen, amen. Mwari vatibatsire. Kana paine zvimwe zvauri kuti zvinogona kukubetsera, hazvikubetseri hama. Mukana ndiwo iwo kunyengetera. Tora mukana uno usvike paunonyengetera kuti Mwari wangu, kana uyu akambosvika pakuti akasangana nehondo yakaita seiyi. Nobva aziva kuti kunonyengeterwa hakutizwe, hakutsvagwe kuti inini ndotsvaga kana vamwe varume 400 zvandiri munyika youtorwa. Ipapa yemunyika youtorwa hakuna kwaaiva wani, asi anonyengetera. Chandiri kuti chisina kumboitwa nevanhu vekumba kwenyu, chisina kumboitwa kana kudzinza, haufaniri kurambidzwa kuchiita nemweya wetsvina. Unofanira kudambura rushinga. Connection link iripo iyo. Pane urombe hunofanira kuti hudambu kashinda keurombe kanofanira kuti kadamburwe izvozvi. Kanoda kudamburwa kana kuine ngozi inodambura izvozvi. Wanga usiko iwe. Hautombozivi chinonzi mugariri. Ndikati sumuka undipe definition yeugariri, hautombomuziva. Asi nhasi hauna rugare nemukadzi, hauna kana izvozvi kuwana kwako manhenda kana kuwanikwa manhenda, asi hautombozivi chinonzi mugariri. Ameni. Saka ndiri kuti ngapadamuke apa, hunei napo, taurira Mwari panguva ino kuti Mwari handinei nazvo, hazvingandibati. Hakuna zvangatigadzike mhepo iyoyo kuti inditadzise upenyu hwangu. Zviri kutoda iwe utaure naMwari panguva iyo. Haufaniri kutadzika. Zvevanhu zviri kufamba kundonyora kwakutodiwa kumwe kunhu vakutoenda somewhere zvakutoita varikuda seriousness yako iye zvino yekuti Mwari ndini makaita ndiri panyika, ndini makandigonesa, asi shoko iri zvakataurwa madekwani ano ndiitei ndibudirire pariri, ndinzweiwo munamato wangu. Ndo pari kutaurwapo kuti Jakobo ari kuti ndiri aniwo zvangu, ndiri chiiwo zvangu. Kunoti yakwana nguva yako yekunamata, kana yakwana nguva yekunamata uine mweya wekuzvininipisa. Uyu murume ari kuti ndiri chiiwo ini zvamakanga mazondideredzawo, ndisina chinhu, ndine tsvimbo, ndakayambuka urwu rwizi Jorodhani ndiine tsvimbo, ndisina mwana, ndisina mudzimai. Nobva mandikomborera mukati chienda, uchazadza vana vachaita sejecha regungwa, uye uchava nepfuma, uye uchava nemhuri. Ameni. Zvino ndiri chivo zvamakandirangarira, ko nhasi zvandava kusvika pamunondo uyu, chindirwirai kuti zvamakandiporomisa zvibudirire. Kana mandiuraya ini nemhuri yangu, ko poromisi yenyu yekuti sejecha regungwa ichazozadziswa papi? Nobva aita nharo, asi akaita nharo uri munamato. Nemiwo pamatendeuka, muprofita vakakutaurirai namutungamiriri vakakutaurirai kuti kana muchinge mapinda mukereke munofanira kuti mukunde. Asi hondo yamatarisana nayo yakukupai mubvunzo kuti ndichakunda sei zvandakataurwa namuprofita nezvandakataurwa nemutungamiriri, kana pachinge padai handichaoni kukunda. Ameni. Zvino Mozisi ingi murume uyu anonzi Jakobho atarisana nenyaya yakaita seyenyu, anopinda pamunamato oudza Mwari kuti ndimi makandiporomisa, nekuti Mwari vakanga vamuporomisa. Zvino nemiwo ndiri kutsvaga panguva ino kuti muudze Mwari kuti poromisi yamakataura nemuporofita wenyu aiwa yakundityisa kuti zvichaitika here zvamakataura nomutungamiriri kuti ataure neni kuti zvinopera. Pandamira pachandionesa kupera kwazvo. Amen, amen. Haleluya, haleluya. Ndozvaakuda munamato panguva ino, nekuti murume uya afunga zvese izvozvo anodzokera pamberi paMwari nemunamato. Ameni. Ndopatakukumbira kuti Mwari vatiitire. Ndoda kuti uverenge uverenge to wogara. Haleluya. Regai ndiite gwaro ndiende pa 12 verse. Regai ndiende pa 12 verse. Asi imi mukati, zvirokwazvo ndichaita ubudirire uye kuti zvizvarwa zvako zvive sejecha regungwa risingagoni kuverengeka. Poromisa kubudirira, makandiporomisa prosperity imi Jehovha, ndisina chinhu. Ari kutaura kuti ndaive netsvimbo chete. Ameni. Ndichiyambuka Jordhani, kunoti ndichiyambuka pandakatendeuka ndanga ndisina chinhu. Ameni. Ndaive ndisina, asi vakandiporomisa. Verenga pa12 ipapo. Makandiporomisa ndimi noda ndimo Jehovha imhiko yavo yekuti mwanakomana. baba, mwanasikana, amai, Mwari vanoda kuti mubudirire. Izvo vanoda izvo. Haleluya. Izvo vanoda, asi paita ukama, paita hama yamira mberi, ari kuti ndoda kukupwanya, haufi wakabudirira. Ari kuti hakubudirire kuno uku hausviki. Haukuyambuke uku. Ndopaunoita zvekutamba, uri kutonzi hauyambuke uku. Iwe uri kuona uinei, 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 uinei. Uya kuti hausvike ku. Tiri tose. Kwakasonswa. Asi nguva yakanaka ndiyoyi. Jehovha vanoda tibudirire. Right? Vanoda tibudirire. Prosperity ndeyamwari ndo vanotoipromisa. Asi imi makati, Right. Zvirokwazvo ndichaita kuti ubudirire. Zvirokwazvo vanoisa zvitindo kusimbisa kuti zvandikutaura izvokwadi. Uye kuti zvizvarwa zvako zvive sejecha regungwa Kana risingagoni vachitaura kuverengwa. kuda kuti iwe ubudirire, havasi kuzosiya zvizvarwa zvako, havasi kusiya mhuri yako, havasi kusiya zvibereko zvako. Hapana kubudirira kana kubudirira kukava kwako wega, vana vako vachitambudzika. Ameni. NaMwari vanozviziva, vanonzi vakapromisa Josefu, Jakobo kuti nevana vako nezvizvarwa zvako. Nhasi ndoda kuti unamate kuti ndini chizvarwa chaJakobo. Zvinofanira kuti zvizadziswe. Right, verenga ugoga. Ngopesa sendezviwa. Asi makati, Zvirokwazvo ndichaita kuti ubudirire, uye kuti zvizvarwa zvako zvive sejecha regungwa risingagoni kuverengwa. Ameni. Saka promisi iyoyo Mwari akapa promisi mumwe nemumwe ari pakati pedu ane promisi yaakapiwa naMwari yekubudirira, asi Satani akauya akazvidzivisa. Saka toda kuclaima promisi yedu back semurume uyu. Kumberi kwacho mukazonoipedzesa maakurara kana mungapedza ameniwo kana kuine vamwe vasingagoni kurara vaverenga Bhaibheri ndo dambudziko manje vamwe ndevo hau dzonaka hope ndinoda kuverengwawo Bhaibheri. Ita habit uite tsika yekungoti usati warara une imwe sentence yaunongoverengawo zvako. Hazvinei kuti inoti kudi, hazvina kuti itsvage kuti inorevei, ingoiverenga bedzi uwane marariro, urapite hope dzakanaka. Nekuti ukasadaro vanhu vari kutaura hope dzakaipa nenhau yekurara vasina kuverenga. Havasi kurara, hakurarwe. Zvinoita ukamboverengawo kachiedza kevhesi kaya kanodzivirirawo hondo yekudzipwa nekukakatwa makumbo. Vanhu vari kurara chikakatwa makumbo azozo nine yacho ndopanozonzwa kuti ah, apa panani, apa panani, apa na two, ah, azozigedye orara futi. Sapanoda kumboverenga. Ndokumbira ti ameni tiwanirwe korasi yakanaka ine hymn towana munamato.